Masquerasi muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tagira Zvinorwadza Vanhu sirisa tukwendera mberi nenyaya yevanhu vari kubviswa mumaruzeva vari kunzi illegal settlers avo vari kugara munzvimbo dzodaiswa growth point muri Zimbabwe. Pane mavideos atakuvigirai emhuri dzechema vari kuita maprojects avo, vamwe vanga vatogadzira mapond, vamwe vadrilla maboreholes avo, vamwe vakutotanga kuchengeta nguruve zvakare nefish farming, vachema vachikumbira kuna president Emerson Mnangagwa kuti vapewo nguva yekuti vakwanise kutsvaga dzimwe nzvimbo dzekugara. So vanhu vachema vachiti vanga vainvesta muland iyi yavakanga vakaallocaterwa nemasabhuku, vakachema vakati zvinhu zvanga vasina kunge vagadzirira, vachiti havasi kuziva kwekuisa zvinhu zvavo kutaura kunoku muri Zimbabwe. Vachema vachiti vada kunzwa president vachitaura kuti ndiwo here vakapa this directive kana kuti muri Zimbabwe kanzikana kuti vavengi vada kuvabvisa apa. Kutaura kunoku vanhu vazhinji vapiwa 7 days ultimatum yekuti vakwanise kurelocata, vanotsvaga kumwe kwekugara muri Zimbabwe. Kuona mavideos aya motodzoka muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kwadi kana president kana kuti minister muriko makatiteerera dematibatsira tione kuti murikovo tizive kuti pamwe hamusini muri kukonzeresawo vavengi. Tatichikumbiravo ipapo kuti tizive kuti vavengi here kana kuti ndimi mangoti tise vanhuvo hedu tisinavo hedu zvatinazvo mongotidzinga, nokuti makore atagara 24 years takagara muno. Mwana wangu first born yandiri kutaura kuti form 3 ndakamuzvarira muno kusvika angotembera chingova muno form 3 iyoyo, kutononoka angadai akatopedza kunyora form 4. Saka handizivi kuti ndoindepi. Vana izvezvi vari kuchema kuti nhai mai kumatongo acho ari kuendai kumatongo ndeapi. Ivo vakangozvarigwa muno vari kutoshaya kuti chii chinoi matongo, vanotochishayiwa izvezvi takagara kudai. Chero kuchikoro vana havana kutoinda, vakangogarawo mudzimba. Vanotoshaya kuti towana vana mai vainda, tozwa kuti vaindepi. Vana vashushikana, vana ndovotochema hedu matikanganisirawo vana. Dei matipawo nguva tagonawo kutsvakawo pokuti tigare zvakanaka tiinde. Indiri mugaro wekumasingo kwabhuka muvillage 15B. Saka takafektowawo nenhau yekunzi takangonzi pamugere hapatendedzwi, tokupai mazuva 7 kuti munge mabva panzvimbo. Asi tichitarisa makore atakapinda muno 2013 kusvika patiri pano nhasi nemakore atatinawo, tatakacheresawo mugodhi, tikavakisawo, tikaisawo michero pamba, tikavakisawo zvirugu zvehuku. Tatine maprojekti edu atatichita ehuku nekurima nematsime atatakazocherera. Saka izvozvi tiri kushaura tichisimuka panapa toenda papi panotendedzwa, nekuti inini ndandiri chizvagwa chekwato kwemukosi, asi mubereki wangu anga ane madzimai 5. Saka achibva ikoko akangoenda nemhuri yake, tikaona kuti isa hatinganogari navo baba sezvo vane mhuri yakawanda, chirega tozvitsvagira pekugara. Nhasi unondo patakunzi hapachatendegwi kuti ndidzokere kwamukosi hakuchisina musha. Kuvabereki vacho kwagara kune vana vakawanda. Saka ini izvozvi ndasvika pakugumigwa kana zvekuita ina ndichaziva. Asi ndandichochema kuti hurumende dai yanga yagona kutibatsirawo nematitle deeds kuti tigonewo kugara panzvimbo takasununguka, nemadevelopment atikaita agone kutibatsira, nekuti maprojekti atakatozvigadzirira kare emigodhi yemvura nezvirugu zvehuku kuti tigone kuraramawo sevanhu vari munharaunda ino yatigere. Saka taitochemawo chero ivo maminista kuna ivo vachadzamira kudai vagonawo vatimiririra panzvimbo dzatigere, tawanawo kuti tipiwe matitle deeds tirambe tiri papo, nekuti nzvimbo iyoyo tinogona kuti tikashawa zvekuita dzimwe dzenguva pane kuti tibire munhu. Ndiri mugari womuvillage 15 tiri vana vekumakombo. Saka takauya muno mu2021 tichitsvaga kuti tindowanawo patingararama. Saka ise tangazotimiwa papa vandongopiwa 7 days notice yekutonzi bvai. Hatina patamboiswawo musangano kuti tiudzwe zvikonzero kuti dambudziko rataita nderei, nzvimbo yatigere yakagarwa seiwo. Sevanhu vachangouya tasati tava full information. Maybe vamwewo vakagarawo ma20 years tichitaura kuri kuita vanhu vanga vainayo information iyoyo, asi isusu tatisina. Kuno takauya tichiita maprojects edu efish
nguruve negardening zviri pamusha uri pazasaba. Saka ndokuzoonawo kuti pane mukana wokutiwo sepanhu panokura panoitwa misangano yemachechi, machechi ari araundi akawanda iwayo, taikwanisa kuwanawo zvimwe zvotaitengesawo semadzimai, tichitengesa kudaro towana kuraramisa vana vedu vachiendawo kuzvikoro. Saka zvinhu zvakangotibata kuti nguva diki diki yatapiwa iyi tikwanise kutungarongedza zvese zvatinazvo. Zvizhinji zvacho nezvimwe kutowana pasisina, isi like izvozvi panapa ndine zvimwe zvitina zvangu ndatowana zvatotakura. Hamene dandi vari mudhuzewo vakutowanawo chanzivo chokuti vanonozvivakisawo kwavari kuenda kana kuti vachasara vakagara mudhuze kuti tinongowana pasisina. Saka zvinhu zvakatibata zvikuru. Taikumbirisawo kuti dai hurumende yanga yatinzwawo, sezvo vazhinji vana vamwe vakarimawo muminda iri surrounding yekuvabereki mavhileji ari mudhuze ndokwakarimira vamwe vana vazhinji. Minda yavo iyoyo iri kungosara itingodyiwa nemombe, hakuna achatarisa. Then isusu tine zvipfuwo zvanga zviri pagiraundi hatitorina kukuzviisa kuchimhanya. Wanga usati wagadzirira mari yokutakura zvipfuyo, wanga usati wagadzira mafanika mafish pond, pandiri pane mafish pond hatisati tadowana pekuwaisa kuti fish idzo titongodziredza todzisepi. Zvinhu zviri kutibata zvikuru kuti dai tarangarirwawo tikapiwawo time yokuti tiwane kunogadzira mberi patiri kuinda kuti zvipfuwo izvozvo zviwane kunosurvive zvigokwanisa kutiraramisa kuti vana vedu vakwanise kuramba vachienda mberi nezvikoro. Mufunga mangozvinzwira muri Zimbabwe, asi president wakabuda achitaura pamusoro penyaya iyi. Wakataura Avo vachiti communal land yese ndeye government muri Zimbabwe, zvikanzi every land iri meant for agricultural purposes belongs to the president muri Zimbabwe. Toti muzvinzwire president achitaura vega pamusoro penyaya iyi. Tingoti ngatichenjerei patita kutenga land muri Zimbabwe. Masubsidy deals anga achitrenda mazuva ano ari kunzasi pamutemo muri Zimbabwe. Zvichinzikana uchida land zviri pamutemo ufana kuvhizitira local authorities muri Zimbabwe uwane stand yako zviri pamutemo. Nzwai munzwe mototi mufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Very few councils observe that. From now on, do so. Leasing and selling of communal and agricultural land by local authorities. Agricultural land belongs to the president, not you. And your commitment shifts from party vision to government vision. Fortunately,